Zvisinei hama, hanzi zvona chopa zvisinei hama we pachipamwe. Moroi mese. Ndomakwazisira ndafunga kutanga ndichikuitai zuva ranhasi. Tototi pachipamwe tikati makadini tinogara tiri tese mumasaisai. Pachipamwe muri yeZimbabwe. Kusanganazve kwatiri kuita nhasi uno tiri ndakanganwa rinonzi chiko jira iri jena rekurakidza kuti aiwaka taakumboita muzita reBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Nhasi tiri musvondo namadzimai dziva. Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew mwanakomana wekwane Shamba. Asi handina kufamba ndega, ndoda kukuzivisai kuti Drumas Media is taking you to another level. Tiri kuramba tichikura, musha uri kukura. Nhasi uno utini stando. Ngiyaphila njani? Amina ngiyaphila. Okay, welcome to another episode lapha Drumas Media. Namhlanje mina ibizo lami nguOphampofu. Ngiyakwazi ukuthi maybe lingabe liqala ukumbona kodwa hayi phela sesiqalile udaba lwethu. Namhlanje sibuyile lapha sila madzimai. Makadini madzimai. Tinokwasa ine mutsa. Tina madzimai dziva. Musakanganwe hama dzinodikanwa kusubscribe kuDrumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Regadzai tipe nguva ino kumadzimai vatitaurireka mashandiro avanoita pakubatsira mhuri yeZimbabwe. Zvamunongonditi nyarara ndinokunda ere. Zvamunongonditi nyarara ndinokunda ere. Nyarara unokunda mwanangu vachida iwe. Unokunda mwanangu Mwari vachida iwe. Vamunokomborera ndo vakaita se. Vamunokomborera ndo vakaita se. Unokunda mwanangu Mwari vachida iwe. Unokunda mwanangu Mwari vachida iwe. Unokunda mwanangu Mwari vachida iwe. Vamunokomborera ndo vakaita se. Vamunokomborera ndo vakaita se. Unokunda mwanangu Mwari vachida iwe. Unokunda mwanangu. Inini zita rangu ndinoitwa madzimai dziva kana kuti madzimai Sara ndiro rekuberekwa naro. Inini pakambo kandaimba kokunzi nyarara unokunda mwanangu kana Mwari vachida. Kureva kuti nhasi uno mumatambudziko anenge achitiwira kana kuti mumatambudziko anenge achitokuwira iwewe. Mune dzimwe nguva ukaimba unogona kusunungurwa turi mukuimba. Ngoti Mwari regai ndingotenda Mwari kuti ndiri mukati mokuchema. Mwari vanogona kungondisunungura nenzira dzakasiyana. Ndosika nhasi ndichiti nyarara unokunda mwanangu kana Mwari vachida iwe. Nokuti hanzi vanombokomborerwa ndo vakaita sei. Newe unokomborerwa newe unowanikwa unyasha. Amen. Tingade kuti mubva matitsanangura ndezvipi zvamunobatsira nazvo kune veruzhinji? Inini zvandinobatsira nazvo kune veruzhinji, chokutanga ndinouchika, ndinogashira vana, ndinocheka masari, ndinokwesha nhova, ndinokwesha nyora, ndinogeza mhepo zvakare. Nezvirwere zvakasiyana musana, makumbo, mudumbu, chipfuva, musoro, zviri zvirwere zvandinorapa zvakare. Asi ndiri papo pakurapa kwandinenge ndichiita, handingotangi kuti kana munhu auya nedambudziko ndakutorapa. Ndinotanga ndatsvaga panenge patangira dambudziko kuti nditenge ndaziva kuti chakonzeresa kuti chii, nokuti ndiripo pakupfugama ndichinamata kuti nditsvage panenge patangira dambudziko remunhu. Ndokwanisa kubatsirana naye. Mweya muchana mwanofonga uchindibatsira ipapo kuti panguva yekuti munhu ari kuchema dambudziko remusoro, chakonzeresa kuti musoro ichi urwadze chii. Pamwe munhu ane dambudziko remakumbo, ane dambudziko remudumbu, nokuti mudumbu nemusoro zvinofambidzana. Saka ndinotanga ndatsvaga panenge patangira dambudziko tichirapa zvichienda nedambudziko rinenge rine munhu. Ndozobva futi ipapo ndinobatsira futi vanenge vane matambudziko kuti mumusha mavo vanenge vachitambudzwa. Vamwe vanenge vachitadza kana kurara, vamwe vanenge vachitambudzwa nemamhepo, kubatsira vanenge varogwa nezvinhu, vamwe vanoti zvivanda, vamwe vanoti zvidhoma. Ndinobatsira zvakare.
Aha, muri kuzvinzwa ka muri Zimbabwe ndo nyaya iri mudariro zuva ranhasi. Tisati taenda mberi tingade kuziva kuti vari mhiri kwemakungwa vari kunze kwenyika vasiri muZimbabwe munokwanisa kunge muchivabatsira panhare here kana kuti kwete? Ndinobatsira panhare. Chekutanga ndichikubatsira panhare. Ndinotanga kutonamata. Ndanamata kazhinji kacho ndinoda kufarira kuti ndichinamata nemunhu wandisati ndamboona. Ndinenge ndichida mutupo nezita rake. Topfuga matonamata. Mwari wozarura. Ngozi dzozarura dare remunhu. Ndochitanga manje kukuudza. Panenge pakatangira nhau dzako nekwadziri kuenda nekwadziri kubva. Kuti iwe chero ndichinge ndichizoita kuti mangwana uve nekugamushira. Mangwana ugozova nekutenda. Nokuti Mwari ndiwo Mwari vanokomborera. Ipapo pamunoti munotanga kunamata pamwe chete nevanhu, kukana ndiri chidhakwa munokwanisa kunge muchindinamatirawo here zvinhu zvichitondiitira? Munhu wese anzonogona kutadza kupinda denga. Imimi mukagona kutadza kupinda denga chidhakwa chichipinda. Ndakuda kuti munhu akafanana neni, munhu akafanana neni. Saka munhu iye munhu anenge achida kutobatsirwa. Pamwe chiri kutomupa kuti adhakwe kana kuti araradze. Itori mhepo iri kutotonga pari. Saka mhepo inenge ifa kubviswa. Asi zvine nzira kuti munhu azoridzwe mhepo dzipi idzodzo. Ndakuda kuti mumwe anotoitirwa zvimwe zvinhu zvakaipa nekuda kwemhepo. Nekuti anenge achida kurarama upenyu hwakanaka, asi mhepo inochitomuputira yekutanga kumukonzeresa matambudziko akawanda kana kusatogona kugarisana nemukadzi mumba. Iri kuda kwemhepo inenge chiya chinotonga mukudhakwa chaimo. Ndabata mashoko andifadza kudzingwa kwemhepo, kudzinga mhepo. Saka muri kuti imimi nyangwe munhu ari kunze kudaro munokwanisa kudzinga mhepo? Ndinokwanisa. Nekuda kwekuti panguva inenge ine mhepo inorayirwa nekuti imhepo inonzwa. Hakuna chinhu chinogara pamunhu chisinganzwi. Chese chinogara pamunhu chinonzwa. Saka unofa kuchirayira kunyange munhu ari kuri. Chirimo ndechekuti panguva yavari kuchema, panguva yavari kukumbira, ini chandinonyanya kuvimba ndechekuti kana tichinge tichirayira mhepo, iwewe wacho murayiri wemhepo, iwe uchitaura mazwi ako ekuzorodzwa kwemhepo kwauri, ende uchitevedzera zvinhu zvaunenge wanzi ita. Ukanzi ita ichi newe chibva wachiita ichocho, Mwari vekudenga vanokusunungura. Saka ndine imwe mhuri zvakare iri kuti iri kunetsekana nekupenga cheko vana vari kurasa njere. Chii chingave chikonzero chinoita kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika? Nekuti mhuri vanotori about 6 or 7. Zvimwe zvinhu zvinonyanya wanzoitika pakadaro, pafamily yakadaro. Vanhu vanenge vakararama mudzinza ravo, pamwe kutadza kuri kuwanikwa kuna baba, pamwe kutadza kuri kuwanikwa kuna mai. Mhepo dzeyo mumwe anogona kunotora urombwa nekusaziva, achinzi ndiri kupinga musha, asingazivi. Asi panotora zvinhu zviya zvauya mumusha zvinenge zvopanduka, zvakuya zvakukonzeresa matambudziko kuvana. Iye haachagoni kunodzosera kana kuti haachagoni kuziva kuti ndoitei. Vana vakupenga, vana kusangana nemadzudzi vachagara mukati medzimba, vana havacha zvakawanda zvinenge zvakuitika mukati mevana. Asi iri nhau yekuti mubati kana kuti muiti, nabo tinogona kuti baba vangu vakaromba, asi baba vanenge vasina kuromba, vakatobatiswa nekusaziva kuti ndabatiswa chakaipa, ndichiti ndiri kugona ndiri kugadzirisa mhuri yangu. Saka tine mamwe matambudziko ari kuvira vazukuru venyu. Munovati vazukuru here vanhu vanoda kubatsirwa? Munovati chivarapwa? Tinoti varapwa nai. Tine varapwa vakawanda vari kutaura zvinhuwo zvakasiyana siyana. Saka ndafungidzira kuti zvingave zvakakosha kuti tinge tichinzwa pane zvinhu zvakaita saizvozvo. Nhau hombe inonyanya kunetsa kuvanhu inyaya yezvikwambo, kutumirana zvikwambo. Dare iroro munorishanda here? Kana riri dare rokutumirwa zvikwambo, ndinorishanda. Ndine mashandiro andinoita nenzira yemhepo yacho. Ndakuda kuti kana munhu achitumirwa chikwambo, nekuti chikwambo chiya chimwe chinogara mudumbu, chimwe chinogara mudumbu, chimwe chigobata makumbo, chimwe chigobata kunyange nenjiri, chimwe chigobata kunyange nepfungwa, kuti pfungwa dzake munhu dzisafunga dzichienda kumberi. Chimwe chigokonzeresa kuti ukagara mumba nemurume, chinechi chichidzinga murume kana kubuditsa iwewe mumba. Mumwe anogona kutanga kuenda kunguva yake zvisina kukwana kana zvisina kufanira. Mumwe agoita dambudziko remudumbu chichitamba semune mwana.
iri nhau yemhepo iyoyo. Saka mhepo iyoyo ine mabuditsirwo ayo ainoitwa, ende kazhinji kacho chikwangu chinofambidzana nenyora nemasari. Ndo panenge pachinzi pane mhepo isingadi chakanaka, mhepo inokonzeresa madzudzo kana kuti matambudziko pamutumbi wemunhu achirarama. Kana muchiti inofambidzana nenyora munorevei? Kureva kuti pakuturikwa kwechakaipa chinototurikwa nenyora. Munhu anenge atemerwa nyora achiziva here kana kuti asingazivi? Nyora inogona kutemerwa nenzara. Haizi nyora yese inochekwa nereza, nzara, ende musingazivi. Ende iwe usingazivi zvokuti kana ukaudzwa unogona kuti aiwa handisirini ndazviita, kana kuti handina kubvira upenyu hwangu ndakachekwa nyora. Asi nyora inogona kutemerwa iri spirit nenzara. Saka zvichireva here kuti munhu ari kuSouth Africa anokwanisa kutemerwa nyora nemunhu ari kuZimbabwe? Nokuti ispirit. Saka spirit ya inofamba mumhepo. Mumwe munhu, especially mweya wechikwambo, unogona kukushandisa kana kuti wakagara pane vanhu vazhinji. Wakagara pavanhu unogona kuuya uchikushandisa nekuti ispirit. Saka spirit yokuchera ungava kumhiri kwemakungwa, ungava kupi, spirit yaya yakatorevererwa pauri. Saka kana ichinge yakarevererwa pauri inenge ichiteverana neropa rako. Unoziva sei kuti pane mhepo iri pauri? Kuti uzive kuti pane mhepo iri pauri, pane zvinhu zvinenge zvichiitika pauri. Pane nguva dzokuti iwe kuti unyatsoona kuti pandiri pane spirit iripo, unogona kunzwa musana uchikurwadza. Woita nguva dzokuti kana kuri kuvanhukadzi vamwe vanoita discharge, vamwe vanhukadzi vanogona kugeza kana mazuva pamwedzi anogona kugeza ka4 kana ka3. Izvozvo zvinoratidza kuti pane spirit iri kuraramira pauri. Mumwe munhu anogona kuita dambudziko remusoro norwadzira kana kuti rutivi rumwe chete. Mumwe munhu anogona kuita dambudziko rechipfuva zvokuti chipfuva chake chinenge chichibuda nekumusana. Mumwe munhu ane dambudziko kuti anogona kuremerwa mapfudzi ake, kana kunzwa mukati menzeve dzake muchiita maungira. Ko matambudziko anenge achibata vanhu, tomboti kune vamwe vanogona kuti vanosvikirwa nemudzimu uri pavari, munobvisa here midzimu iyoyo? Mudzimu haubviswi nekuti chipo. Chinhu chakashata pamunhu imhepo yeuroyi, nokuti hakuna anoida. Mhepo yeuroyi yakashata nekuda kuti hakuna munhu angambopembedza mweya unouraya vamwe, asi chinopembedzwa nechakanaka. Saka kana tichinamata hatikwanisi kudzinga chipo chinouya pamunhu, nokuti hakuna asina chipo chedzinza rake. Ndinodaro nekuti mazuva mashoma apfuura aya takaburitsa nyaya dzinenge mbiri dzese dzichitaura pamusoro penjuzu. Vamwe vanhu havasi kutombonyora pamakomenzi ipapo, vari kutoya kuinbox kwangu kunhamba dzangu chaiko vachinditaura kuti mweya yetsvina, njuzu, mweya wetsvina. Imimi sevekuchechi munoti kudii nevanhu vane manjuzu? Ini ndinoti kune vanhu vanenge vachiita zvemanjuzu, ndinoti kana une mashaka anenge ari pauri, gadzirisa womachemera kuti ugone kunamata. Ndofunga mauya neimwe engo, gadzirisa kuti ugone kunamata. Muchireva kuti achisiya chivanhu chiri paari, manjuzu ndechivanhu kana ndechechi, ndechi ari divi ripi? Manjuzu anoshanda kwese. Manjuzu aripo pakushanda kuchivanhu kana uchinge wamagashira kuchikaranga. Manjuzu anoshanda kuchinamato kana uchinge wamagashira kuchinamato. Kuti iwewe waramba chivanhu kana warambawo kuchechi, uripo pakumaudza nekumarevera kuti aiwa inini ndiri kuda zvokunamata, inini ndiri kuda zvechikaranga. Saka anotora nzira yaunenge uchitevedzera iwewe, nokuti zvakafanana nemudzimu haangatadzi kunamata nekuti ane mudzimu, anotonamata. Ende pakunamata kwanoti anotonokumbira dzinza rake. Aripo pakukumbira dzinza rake ari kurikumbira kuti agone kunamata, nekuti zvakanga zvichiitwa nevakuru hachagoni kuzvigonera. Nokuti nhasi unovava vana vadiki vasara vaigonera chikaranga kana kuti vaigonera chivanhu, vese vakafa vakaparara, hapana achagona kumira navo nokuti mazera ese asara tava vadiki mazviri. Saka ndisingakanganise kunzwa muri kuti here vamwe vana madzibaba kana vana madzimai vanotibatsira vari manjuzu vanenge vana kuchivanhu? Kune rinonzi rukawo, vamwe vachiti runyoka. Ini ndichida kuti mukadzi wangu akangoshereketa ndimuwana akanamatirana nemunhu, munozvito here kuchechi?
kana musingazviite ndedzipi nzira dzamunoita kuti mumwe asaite misikanzwa? Tine nzira dzatinoita pachinamato pamhuri inenge ine madzisangana nematambudziko anenge akadaro. Pamwe pacho tinogona kushandisa, pane zvimwe zvisingazitoita, tinogona kushandisa zvavanoshandisa iwo zvokuti ndoshandisa kusunga nazvo ari mukadzi kana kuti ari murume. Asi kazhinji kacho kana uchinge wasunga unofanira kunge uchizonocherera paunozoziva, nokuti haufaniri kuzosvika pakufa usina kusunungura mumwe wako kana kuti iye afe usina kumusunungura. Saka akafa zvafarana. Akafa chiziva kuti iwewe hauna imwe imba yauchagona kuvaka. Saka munobvuma here ndikati vechechi munoroya? Hazvirambiki, nekuti tikati tinoramba kuti vanhu vechechi havaroi, nokuti ndo vakatonyanya ivavo. Nokuti akangofunga kuti ndikaita ndakadai chinhu chocho chaari kuda kutoita chinobva chatoita. Saka ngatisati munhu n'anga muroi, ngatisati maprofita maroi, vese vakasangana varoi. Kubatanidza mhuri, pane dzimwe mhuri dzisingawirirane zvachose zvokuti unotoshamisika kuti kochiko chiri kuitika. Munogona kuita kuti mhuri dzibatane here? Ipapo maita zvakanaka mukoma yedu, pakuti pane chimwe chinhu chinopesanisa mhuri pakawanda kana kuti pazhinji. Mhuri dzimwe dzinopesanisa vamwe vabereki vanopesanisa vana. Chimwe futi chinopesanisa mhuri ubatwa hwomumusha unoya pakati hwopatsanura pakati pavo, zvokuti vana vaya vanoguma vasingachaonani, vanoguma vasingachatsikidzani kana mudzimba dzavo. Asi zvinhu izvozvo zvinenge zvichiti kana vachinge vauya kuzobatsirwa, unovabatsira uchitanga wazorodza mhepo, nokuti paita mutongi asina kururama pakati pavo auya kuzopesanisa. Saka muri kuti mimi mhuri haingopesani chete pasina chikonzero? Haipesani pasina chikonzero. Chinopesanisa mhuri pane zvikonzero zvizhinji. Makuhwa anopesanisa mhuri, mhepo igopesanisa mhuri, vakadzi vanopesanisa mhuri, vakadzi vagopesanisa futi mhuri. Ipapo dzokororai zvakare. Hongu muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe, ndo zvimwe zvatiri kukurukura namadzimai dziva, uyezve tiri kuda kuti kana muine mibvunzo yamunenge muinayo, hongu mibvunzo munotitumira panhamba dzamuri kuona idzo. Semazuva ese ndoda kukuudzai kuti isusu kuti tikwanise kunge tichifamba, tikwanise kunge tichiita basa ratinoita, tinobhadharisa pakupa manhamba. Mumwe munhu anoti tichaje $3. Ndingafare zvikuru mukandiratidzawo service station inenge ichikwanisa kundipa mafuta ekusvika kure kure $3. Tiri kuendera mberi. Madzimai dziva, munhu anoenda kun'anga achitora munhu mushonga kana mudiwa kuti adikanwe. Pane zvakaipa here kuti inini nditsvage mushonga wokuti ndidiwe, uyezve kana mazviona kuti ndakashandisa mushonga kuti ndidiwe, munoubvisa here mushonga iwe? Ipapo handiri kukuerevera inema. Chakaipa kuenda kun'anga kunotorera munhu mushonga wokuuraya. Chinhu chisingaurayi pamunhu achina mhosva. Kunyange vamwe vanoti tinonamata, asi kana akarwara anomhanya paseri pechikwenzi ochera omwa, oti aiwa ndichagona kana kunorerura kana ndichinge ndasvika kumasowe. Aiwa, hauna kutora chauraya, hauna kutora chakuvadza, kudiwa kawo, hakuna asingadi kudiwa. Kana nendiwo ndotodawo kudiwa. Saka aiwa, kana atora mudiwa wake ndewake unodawo kudiwa. Kana uyo kumunamata asinganzwawo pajira nemudiwa wake, aiwa haizvina mhosva anodawo kudiwa. Saka kudiwa kwakangodi kwakanaka, nenzira yakanaka isingadeuri ropa. Vamwe vanobirwa, munozvifambisa sei? Vamwe vanobirwa, vamwe vanoba. Vese vanhu vanouya. Abirwa anoda kuba, abirwa ndinoitawo mhiko zvokuti zvinhu zvake zvidzoke. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unogona kuita chinhu, ipapo ndoda kukujekesera chinhu chinonzi chokwadi. Pakuti munhu anouya achiti abirwa, anogona kuuya kana kwapera mwedzi, kana kwapera 5 days. Haufaniri kuti kana uchinge wabirwa unoonekera chinhu, nekuti uya akubira anogona kufamba usvika unotsipika.
kuti usagona kutsvaga kana kutsvaga hwema kwekwaenda chinhu chani chako. Saka kana uchinge wabirwa, kurumidza kubva wabatsirwa nekukurumidza. Kune vaya vanouya futi vachiti tinoba, ende vanotoda kunamata kuti vasaonekwa, vasabatwa. Nenhau yekuti kana munhu ane mhosva mukati memajere kana mudzikoti, ndinoita ndichidzivhara kuti munhu zvichienderana nokuti wakapara yakanyanyoitawo sei. Pane imwe yega yekuti ndinozinotaura kuti izvi zvanyanya izvi ngaachimbogarawo imomo. Tiri panhau yekuba ipopo tinoona dzimwe mbavha dzinoba dzosiya dzaitira tsvina, zvinomboriveiko izvozvo? Imhiko yemushonga yavanenge vachishandisa kuti akachinge aba anofanwa kunge achitosiya ita tsvina, kuti imi muchauya muchanwirwa netsvina iyi. Panguva yamuchatora hwema hwetsvina iyoyo hakuchisina chamuchagona kuita. Ko vanoti vakatsipikwa chii chinenge chakaitika? Pane vamwe vaya vanoti vanenge vakatsipikwa zvipo, vamwe vanenge vakasungirwa mudzimu, vamwe kunosungwa, mumwe anogonosungirwa kana basa. Ndinosunungura. Mataura nhau yebasa, vanhu vazhinji vari kutsvaga mabasa, munovayamura here kutsvaga mabasa? Ndinovayamura vanenge vachitsvaga mabasa, ndinovayamura, ndinovabatsira. Muri Zimbabwe omborerwa ndo vakaita sei, nyarara unokunda mwanangu, Mwari vachida iwe. Okay mlaleli, sizwile ukuthi hayi uMadziva uyenzani. Uthi laba abahlutshwa, abanye bathi yizituhwana, abanye bathi yizinto ezabe zithunyeleyo ukuthi kumbe zizodiliza imuzeni. uMadziva uthi yena uyakukwanisa lokhu ukuthi akwenze. Njalo uthi labo abathi bayahlupheka kumbe yizilumo kumbe kwini kumbe ngabatshontshelwa, uthi lingahlali isikhathi ungabuyanga, ngoba ngesikhathi uhlala yikho izinto zigcina sometimes abanye bengatholi izinto zabo. Kuthi laba abafuna ukutshontsha umba bayenza amacala amakhulu, uthi yakwanisa ukuthi yakulungisela ukuthi amacala akho ngale ekhoti benjani bengabi kuphomba kuvala kanje ugcine kungakhanyi kungenjani. Ujaji esithi hayi yekelana lapho, but sithi nxa ufuna ukuncediswa vuya kuMadziva. Laba bathi hayi thina sihambe kwabesintwini, sifuna bechechi, sifuna amapostoli. uMadziva uthi hayi vuya, mina ngizakulungisela into zakho, impilo yakho ingafi yafana njalo. Sokuzaba labo mama la abathi kulabantwana abafuna ukugesa inkanda, kumbe kulabanye abantwana ababenjani belaba begula bebulawa kwini izinkanda. uMadziva uthi uyancedisa, uthi laba abathi abangikwanisi ukuthi bebe labantwana bafuna ukuthi bencedise ukuthi hayi phela sesibhodile sabhoda kodwa asibi labantwana. uMadziva uthi buyani ngizalincedisa kunjalo. Sokuzaba labanye omama kumbe obaba abathi hayi phela ubaba uyaphuma eke phandle kumbe ephenduke, kumbe hayi ubaba ulama small house amaningi hayi khona leyi one. uMadziva uthi buya ngiyakulungisela ubaba bebekwazi ukuthi wena ngumama wendlini, nguwe wedwa abakuthengela ichukela. Lana baba njalo into efanayo ukuthi hayi ungazi ukuthi hayi unkosikazi angisamzwisisi ukuthi ngimi ngedwa sengikhonya lapha kumbe amaqudi semaningi, hayi uthi buya ngizakulungisela ngakho. So singahlupheki ezindlini kulo Madziva. Tine zvirwere zvinobatwa pabonde, munobatsira here kuchechi? Pazvirwere zvepabonde ndinobatsira kuchechi. Zvimwe zvinoitika kumadzimai, zvimwe zvinoitika futi kunana baba, zvimwe zvinoitika kumadzimai, zvimwe zvinoitika kunana baba, ndinobatsira. Nekurapawo zvakaitawo zvanasiki, ndinorapa zvakare. Nevamwe vanenge vane dambudziko remakumbo, ndinobatsira futi. Makumbo anenge achiita sei? Pane vamwe vane makumbo akuti anenge achizvimba, mumwe ane makumbo anenge achipisa, ndinobatsira zvakare. Ndapi mashoko amunoda kusiyira kumhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe mashoko andoda kusiyira neveruzhinji vese vachandiona, kune vatariri vese nderekuti hakuna chisingagoneki, hakuna chisingaperi, chisingaperi chinoshura. Mwari ngavakuitirei nyasha, Mwari ngavakutungamirirei. Newe une dambudziko rako, batsirwa rinopera. Newe wachema kwemakore, batsirwa zvinopera. Ndo pandati
Mwari vanokusunungurai, Mwari vanokunyaradza. Zvaunongoti nyarara, unokunda mwanangu, Mwari vachida iwe. Ndinovimba hamba dzinodikanwa amafadzwa nemashoko amanzwa zuva ranhasi kubva kuna madzimai Dziva. Stand. Wawanzwa sei mashoko avo? Hayi phela okadelalele thawule ndlebe uzwile ongela ndlebe hayi phela wayexa ukuthi bekubhalele unjani ubusubala konke okuzwileyo ngomadzimai. Make sure that you follow or you call us in Drumas Media. Thina sebe sikhona ungabi le nhloni ukuthi ulindebele kubulishona sonke siyancedisana njengesizwe siyo. Namba ndidzo dzamurikuona kubva kwandiri Andrew Neshamba and Opampo. Eitana maine shamba iyo. Anga mafareni muri Zimbabwe kunge tichitandara nemi ngatisakane zvakare mune zvimwe zvirongwa apo tinenge tikupakura zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Manje tinenge takukupai nepasi rose. Papa, don't forget to subscribe. Drumas Media, taking you to another level. Zvamunongonditi nyarara ndinokunda ere. Zvamunongonditi nyarara ndinokunda ere. Nyarara unokunda mwanangu, Mwari vachida iwe. Unokunda mwanangu, Mwari vachida iwe. Vamunokomborera ndo vakaita sei. Vamunokomborera ndo vakaita sei. Unokunda mwanangu, Mwari vachida iwe. Unokunda mwanangu, Mwari vachida iwe. Vamunokomborera ndo vakaita sei. Vamunokomborera ndo vakaita sei. Unokunda mwanangu. Yechino chiziviso chinokosha. Lesi isaziso esiqhakathekileyo kini lonke balaleli. Chatinoda kutanga nekukuzivisa ndechekuti vanhu vatinokupai vanobatsira, vamwe vacho tinoita vekuudzwa, vamwe vacho tinosangana navo. Abantu esilinika amanamba ukuthi belincedise. Abanye bakhona ngesibaziyo, abanye ngabantu esebesitshelwe ngabantu ukuthi bakwanisa ukuthi bencedise, abanye ngabantu esihlangana labo ezindleleni besitshela ukuthi hayibona bayakwanisa ukunceda abantu. Asi zvakadaro isusu chinangwa chedu ndechekuti vanhu ava vatinokupai vange vachikwanisa kukubatsirai. Kodwa thina isifiso esebesilaso ukuthi laba abantu esilinika bona ukuthi belincedise sebesifisa ukuthi lincedwe kahle kungabi lenhlupho. Naizvozvo chinangwa chedu chikuru kubatsirwa kwenyu. Thina kakhulu into esifunayo eqhakathekileyo ukuthi lina kube yini lincedwayo. Asiregai ndikuzivisei ndichiti isusu kana munhu achiti anorapa mudumbu hatibva tamuti tipo mushonga wekuti tizvirape isusu mudumbu. Munhu akati anorapa musoro tobva tati unza mushonga yo tirapwe musoro. Kwete, isusu hatisi kurwara nezvinhu izvozvo. Umuntu engathi uyakwanisa ukuthi uyalaphiza isisu. Thina asingeke sithathwe sithi hayi silaphe sibona ukuthi uyakwanisa. Engathi uyakwanisa ukulapha ikhanda, ngeke sithathe sibona ukuthi uyanjani. Uyalapha ikhanda ngoba thina sebe singabulali ikhanda lakhona. Naizvozvo tiri kuti isusu munhu akati ndiri kuda sekuru vanorombesa, hazvitoti tange tanoromba isusu kuti tizokuudzaiwo kuti vanogona kurombesa. Umuntu engathi ufuna ukuthi ethola imali ngokuchitha igazi, ngeke thina sithi hayi mana sibona ukuthi uyakwekwanisa yini ngokuthi lathi sichitha igazi, hayi angeke sikukwanise lokho. Saka vanhu vatiri kukupai ava vanhu vatinonzwa, vanhu vanotaura, vanhu vatadirectwawo nevamwe vanhu. So abantu esilinika bona ngabantu esizwayo, ngabantu ukuthi bayakwanisa, labantu ababuya besitshela ukuthi hayi bona bayakwanisa ukunceda abantu. Imimi kana makubatsirwa, proceed at your own risk. Nxa lina selizathi liyencediswa hayi lingaqhubeka kodwa thina sebe singasoze sibe responsible for khona. Nekuti ndoda kukuzivisai kuti mumwe munhu unoenda kuParirenyatwa hospital uine chinangwa chekuti unorapwa. Asi mumochari izvo tikaenda kuParirenyatwa munoona zvituna zvingani. Abanye bayahamba bethi hayi mfuna ukuyancedwa ngaphi empilo, kodwa empilo kwangikhona kulabanye abasuka bengancedwa ngoba ayisikho ukuthi zonke izibhedlela bayakwanisa ukuthi bencedakale ngoba siyakwazi ukuthi khona ngale kulezidumbu ezifileyo, which means ukuthi babe kule ndawo babe behluleke khona. Asi hazvireve kuti pachipatara apa nekuda kwokuti mochari yakazara vafi hazvireve kuti pachipatara apa haparapwi. Izidumbu azitsho ukuthi hayi phela abantu akukwanisa ukuthi njani kulachiwe esibhedlela, kodwa kulabanye abakwanisa ukuthi belatshwe.
vamwe vana sekuru kana mana madzimai kana namadzibaba vatinoendesa vanhu vanotobatsira. Tinotoone rekodhi yevanhu vakawanda vanenge ini ndakabatsirwa ini ndakabatsirwa ini ndakabatsirwa, but unogona kuzoona 1 or 2 vachitaura kuti inini hazvina kundifambira. Kulezi nyanga kumbe lezi angoma ezebesithi hayi mina ngiyakwanisa, kodwa kulabanye ababuya bethi hayi thina sina asincedwanga, kodwa sebesilabantu ababuya bathi hayi siyabonga kakhulu Drumas Media ngokusinjani ngokusinika laba bantu ngoba hayi sancedakala kakhulu. Saka chatoda kukuzivisai ndechekuti isusu patinoti tipei imari yekuti tikupei nhamba dzemunhu wanobatsira uyu, imari yekuti tishandisewo zvakaita sewifi, imari yekuti tikwanise kutravela kune vamwe tichinonzwa zvakare, imari yekuti tibhadharewo matogets, imari yekumita makosi kuti chirongwa chenyu chikwanise kuendera mberi, haisi mari yekuti tikuti ukutonorapwa chete. Nxa lapha sicela uncedo kumbe sicela ukuthi hayi badala for ukuthi sikunike lezi namba ozifuna, ayisiku ukuthi imali yokuthi susiyalatsha, imali yokuthi sikwanise ukuthi sihambe siyekuzwa abanye abantu abakwanisa ukunceda, imali yokuthi sikwanise ukuthi sithenga ini ama bundles kumbe iWi-Fi yokuthi sikwanise ukuthi sizincedise, imali yokuthi sibhadela ama toll gates nxa sidinga laba phela abantu bokuthi belincede. Kana iko kubhadhara vashandi zvakare vanoda kubhadharwa mari, ndiyo mari painobva. Labo ukuthi sibhadale abantu abasebenzelayo yimali yangikhona yabivela khona. Asi tichaedza nepese patinogona kuti isusu seDrumas Media tinge tichikupai vanhu vanobatsira vanhu vanogona basa ravo. Thina njengeDrumas Media sizazama kakhulu ukuthi sidinge abantu abakwanisa ukuthi belincedise kakhulu. Ukoona iwewe wataura nasekuru, wataura namadzibaba, wadhurisirwa, dzokazve kwatiri wotitaurira kuti ndo zviripo, dzimweni nguva togona kutaura navo vokudzikisira zvokuitirawo nani. Ungabona ukuthi lapho suhambe khona kumbe ngukhulu kumbe ngumadzimai othe wakuncedisa wase kucharge izinkulungwane zemali, hayi uyaphenduka kithi usitshela ukuthi hayi ngisuke ngaduliselwa, sesikwanisa ukuthi sikhulume lapho. Nekuti chinangwa chedu ndechekuti imimi musanetsekane nekutsvaga kuti ndowana kupi ng'anga inondibatsira, ndowana kupi muprofita anondibatsira, ndowana kupi anondibatsira izvi, kwete ndosaka tiripo. Thina isifiso sethu kakhulu ukuthi bodi indawo ungadubeki udinga izinyanga enjani ezingakuncedisa, but thina sifuna ukuthi kube easy kuwe ukuthi uthole abantu abanganjani abangakuncedisa. Tinokushuvirai rombo rakanaka, tinokushuvirai utano, tinokushuvirai kuti mugare mudzimba dzenyu makasununguka muchifara musinganyunyute. Thina isifiso sethu ukuthi silifisela ukuthi lihlale kahle ezindlini, lihlale yakhe izindlu ezinhle, lingadubeki, lingabi lendubo eziningi ezilihluphayo thina sikhona. Naizvozvo tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media kuitira kuti mukwanise kubata zvirongwa zvese zvatinenge tichikupai. So thina esingalicela khona ukuthi lisubscribe kuDrumas Media ukuthi lihlale likwazi ukuthi kuyinokwenzakalayo. Wena stand. Drumas Media taking you to another level.